The temporariness of all wickedness. Nelson Chamisa apindura muzara nhasi, auya achiataka aiwa nemabible verse, auya achitaura mashoko ari very strong ekuti unyatso kumafunga wakagara unyatsoona kuti ya, panapa pataugwa shoko, pataugwa dama. Sanapinda mashoko ataugwa nemutungamiri weopposition munyika yeZimbabwe, aiwa, Nelson Chamisa advocate. Notibva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Anopinda paendo pake muzara nhasi, onyora achiti, "I have seen the wicked in great power and spreading himself like a native green tree. Yet he passed away, and behold, he was no more. Indeed, I sought to him, but he could not be found." Psalm 37, 35 to 36. Nothing and none last forever. Sabbath blessing. Kana ukada kurelata mashoko anotsvagwa nemutungamiri weopposition vaNelson Chamisa, vataura vachiti nothing is permanent, nothing and none last forever. Anoti hapana chinhu chinolasta forever. Zvinhu zvingaonekwa paground as if zviri permanent, kana kuti hapana away, kana hapana ibreakthrough. Nelson Chamisa ari kuyachikuza kuti havakomanaka. This Bible verse ungatanga kuiverenga, Nelson Chamisa atirapa uchiti hanzi, "I have seen the wicked in great power and spreading himself like a native green tree," kuti aiwa vakomana, munogona kushamisika muchiti aiwa panapa vakacapture, vakacapture kutonga kwese, ndo vakabata kwese, but vanotora mashoko kuti ava vakomana ka vakatoparara kudhara. Tudzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro mashoko aNelson Chamisa? Pinda comment section medu, saka nosubscribe, like, turn on the bell icon.